Iwe, mufana wangu angagare nemunhu asvikirwa irimo? Izvo. Mainini vako vasvikirwa irimo. Kumainini zvavanoita senge munhu akangwara ngwara nekusvika kwavakaita kure, vasvikirwa irimo mainini. Kungwarangwara kwese kwekuya, dzungu rese, papazi, kutaurisa kwese, kungwara. Eh? But mainini havangamborakidzi kuita sekuti munhu angasvikirwa irimo. Iwe. Nekusvika kwavakaita kuya. Ukatovhunzwa face yamaini uchitoona, ungambofunga kuti vangasvikirwa irimo maini? Unogona kutovapupurira maini wakavatarisa. Iwe, mufana wangu ndaitofunga kuti ane mukadzi anoyevedza, anoita seanzwa ndichitoimona, ndikati mufana wakaroora mukadzi akaita so wangu, tese tine vakadzi vakanaka, so vakadzi vane hunhu. Onzwa, maini vasvikirwa irimo, zvanyadzisa stereki apa, vanhu vese vazviona. Ndishamisa kuti vasvike vaonekwa irimo. Handina kumbobvira ndaona mainini vane chikomba ini kana kuti boyfriend. Alright, imimi muri kuti vasvikirwa irimo, vanga vari kuhotel ipi kana kulodge ipi? Uri kumbotaura nezvei? Handi mati vasvikirwa irimo? Totaura nyaya dziri different panapa. Iwe hausi kuziva here kuti kwaigara namainini uku? Eh. Vana mainini vakaita sei? Vakabi landlord wavo anoita zvekuhodha achitengesa musika. Akabirwa kagrosari rake rese, masefi ake. Ndikuremember Sefi vachitaura. ndo yanga iri kunetsa. Mainini vasvikirwa sefi iri pasi pemubhedha, pasi Ah, pemubhedha. ah. Mufana wangu achisvika somba, muri kusejwa sefi, bvanzi iri apa, iri apa. Bvanzi iri apa, yasvikirwa iri musefi, yaonekwa. Mainini vasvikirwa iri musefi nhasi, mainini.